Ayo, ada kunyamela mwana ile manje. Omwana ngatiye. Seguru tazundi nyabesi. Iwe mpwerewe. Iwe mzukuru iwe. Uyapadecha. Uyapejo nina. Zinako nchiwani. Sitorako unonzani iwe. Venga history. Unonzi venga history. Inkani yakupata nawe yakuyamba kai. Nauye kubatwa urombuka wawakaromba aisiye kutamba kai mudani matate kutatu. Iwe kare ukari muntu aipata nsomba. Iwewe kumavambo kushure kare uko waiva fishbonga. Waibata hove, waiva muredzi hove. Waipita mazi na mururi uchipopora mazi uchimenya nsomba. Waipinda mudziva iwewe uchiuraya hove nefuti. No museve kuchekwa. Asiwe udakarakara masiku akapita ukakumana na familia kuti iwe izvi zvauchita ine navo wangu vachitangani mene. Asi panguva yawaita basa rako rekuredza hove uchiuraya hove nepfuti iwewe mudziva. Pakazoyo imwe shamwari yako ikakuti shamwari basa rako rekuredza hoveri. Ini ndina mbuya vangu vanogona mushonga zvokuti vanokupa mushonga iwewe. Ukakwanisa kupota uchibata hove dzakawanda ndizvo. Hapa yangana size yako. 1 uona huyu akauraya mwana. 2 mkazi adaenda. Hapa mama yako arikupi. Zvino cherechedzai tarisa vanhu vakuona. Zera rari murikumuona here mwana wevazukuru. Mwana wake akamuuraya achirombera kubata hove. Mukadzi akamutiza akaenda. Amai vake aida kuvauraya zvekare. Nezera rari irori. Kunama. Kunyeba here. Kusunyeba. Ichokwadi. Hai. Dadu unduze kuti kugrendera wakaenda kupi? Kuda kuti unduze kuti kugrendera wakaenda kupi chaiko wakanopiwa chii uchinzi udii zvakazoshanda sei nesei nasei zvakazoitika ndezvipi kusvika kuti mwana wako azofa. Kugrendera ndakaenda kugrendera. Taurisa ava vanhu vada kuzvinzwa stole. Ava vanhu vada kuzvinzwa. Taurisa vayatsonzwawo nekuti taura ako katarisa ikoko paswa zvisochinzwa. Vachinzwa. Kugrendera ndakaenda kugrendera ku Davaya ndimo mandakaenda kuna mbuya Edwin wacho ndiye wandakaenda naye. Zvasvika ikoko ndiko kwandakasvika kupiwa mushonga wekuti ndigone kubata fish dzakawanda. Edwin wacho ndiye akanditakura asi Edwin wacho ndakazotura kuda kumutsvaga kuti ndimuone kuti ndikamuwana sei. Waenda kumberi. Wakasvika iwe makaita sei? Patakasvika takazipinda imumba mukitchen ndipo matakapinda mekurara. Mukuzvinzwa ero? Muri kuzvinzwa ero? Wakapinda mukitchen? Takasvika tikapinda mukitchen. Taurisa.
ndikati gogoani taurisa ndakasvika ndakapinda mukitcheni ndakataura nagogo gogo ndakandipe mushonga wekuraya hove gogo vakazondipa chimudzi chakadai ndakazi unogeza 5 days hati mukundizwera kwazukuru iwe taura sezvandiri kuita maniwe ndakasvika ndikapinda mukitcheni gogo wakandipa mushonga wakandipa wakati unonogeza umwe wacho wakandipa ndakadya wakadya wakasvinura kwakuti kopi ndakadya ndakasvinura pakutanga ndakazodya umwe usiku ndakarara ko shamwari yako pakadya yanga iripo yanga yakavatawo mumba imomo asi haina chayakaziva haina kumukawo panguva dzandakuseni akazoti kudii wakumutsanangurira ndakumutsanangurira kuseni akatongondudza kutongoti ndo zvavanoita gogo ndo zvavanoita saka ndakaita sei ndosaka ndakangowawenga haana mboudza vanhu kakuti rudzi rwemushonga wakadyiswa wacho wanga wakaita sei wangari musoro wechii ndakadyiswa musoro fish mbishi ndo mushonga wandakadyiswa manzwa here kwazukuru taura ndakadyiswa musoro fish mbishi hove mbishi musoro wehove mbishi wanga wakasanganiswa nemushonga ndowa ndakadyiswa nini usiku pakati usiku ma12 o'clock wakanditi shama idya chipo chemari inini ndakabva ndadya kubva ipapo zvese zvizhinji zvakatanga kuitika kuhope ndakawata zvizhinji zvaiitika kuhope ndakawata vachitraya kundiudza mazana mikwa vanambonditsanangurira gogo inini pakubuda kwandakaita kumba kwavo aiya iwe wakati ukaenda kumba ukasvika uda kuurayani taura wakati ukasvika kumba iwe uda kuuraya vanhu ini mukadzi wangu akati ndine pamuviri mukadzi wangu asi anga rine mwana waanga nayewo ini ndakati aiwa inini handisi kuda kuuraya iyeyo mwana iyeyo inini ndikuda kuuraya mudiko wacho ari mudumu wangu nini mwana ndakaona mafuta yavakandipa inini vakanditi kana achinge aberekwa anga atopadhuze kuda kuberekwa kana achinge azvarwa unomuzora mafuta aya pamhanza then anobva afa saka wakaita sei pakaberekwa mwana paakabereka mwana mukadzi wangu paakauya naye akamuberekera kubva kwaamai vake kuchipatara paakauya naye pandakatomuti uya nemwana apa pane munamato ndotomuzora ndovadzora iwe ndovatiza kuenda South Africa ndakabva ndamuzora munamato wacho mushonga iwo semunamato iye akandondifunza kuti chichi ndakati aiwa uyu munamato ndichibva ndamuzora ndakabva ndaenda kuSouth Africa mwana akasara achifa 4 days akazara mwana apa anadarika 5 days 4 days mwana ndobva mwana akafa akaita ndizive kuti zvaita ipakumona mbotora wani ichokwazvakaitika dai ukunzwa ngani yacho kwaikuenda nakuti ini ndinotaura iye mafambiro akaita nepaakatsika nekwaenda rai uri makore mangani 21 years asiwo une nharo here kuti ndakubata nyaya yehoroyi kandida utuko akumuruka vamwe havasi kunzwa zvavakutaura nasotaurisa hatina nharo ndabatwa nesekuru munomwa mese vode wani maze vazukuru mutaura nemuzukuru teererai hei taura vatumupita seiyo mukunzwa andinoita sei imitei mumpara ane mboro dzamaivenyumi mumpara musimusiya moto uya akutati ini nivhiri yatotoroya tobva yaondefai munotakura makuhwa vazukuru mutadza kutakura chokwadi uyu muzukuru akutaura kuti inini chokwadi ndinotoroya ai saka uyu nkani yake lero afuna kusiya ufiti saka uyu muzukuru nhasi ari kuda kusiya uroyu
Right. Mwana wako wadaro chicha wanga kuona Pamba. Hanzi na sekuru kubva wauraye mwana wako Pamba wakazotanga kuona chicha. Wadzoka South Africa. Wadzoka kubva South Africa. Ndadzoka kubva South Africa Pamba apa sindogarika. Asikane uzati amai wako atokara Pamba ndakakonza. Yangana kuno. Uzati mama wako atokara Pamba sipo ndakakonza. Urikuziva amai wako Pamba wakasingagone kugara apo nekuda kweurombo hwako here vakatozogadzirwa nasekuru kuti vagone kugara Pamba. Urikuziziva here? Chokwadi ndiri kuzviziva nekuti mama inini waindiona inini ndiri kuCape Town inini waindiona ndichisvika Pamba kuma5 waitondiona ndichisvika Pamba. Iwe uri Cape Town? Iwe uri kuCape Town mama vako vaikuona kubhindura kuma5 kuseni. Kuma5 Uona nyaya yati kutaura zukuri ikutangati adamba asi ndere Verdad. Amai vako vaikuona here vantu waiuya pawaiuya waivaita sei amai vako taura chokwadi. Namshoka vanyenga iwe. Hata amai vako varwa poto here. Ini hapana chandaiziva. Ai zokunzvengana kada unzvenga takura bhegi kuenda. Hanzi kaudada zvokunzvenga zvakatakura mabhegi yako uende. Mama vako vaivaita sei? Mama ndaisvika ndakavabata ndaivabata. Waibata chii? Dako chii? Ndaivabata. Waibata zamu here garo here ngando yabata chii? Ruoko. Ndaisvika ndakavabata ruoko ndipo paibva wavhunduka. Waida kuenda nako kubata bata. Waibata ruoko waida kuita sei? Iwe waibata ruoko waidi kubata ziso. Wairege wabata ziso. Uchienda kubata ruoko. Ndinoti wabata ruoko. Okay, enda. Ora pazvikazodaro ndobva zvoita sei? Wanzwa apa nzuro wakubata kunoparira aika. Abada uende kumira uko. Enda mira side uko. Iwe unoda kuti uchova unomira uko. Ya mira pakabeka dika. Mira pakabeka ukadika. Vura zipi yakutanga. Mira kuside uko dati kama mira uko. Vura zipi pakabeka dika. Vura zipi yakabeka ukadika. Right, epa vara amana chini. Iyo chivara pana chini baba. Kudubura kabega kakudubura. Aikafuro. Chivaro ndiye chibeuriro. Yeah. Yes. Dadu umbise trousers unzo. Bisa trousers uri zunziro. Kana mamsoro bega. Kana mamsoro bega hapa. Wazunza. Mira chicha kanda. Kana mamsoro bega ro. Basi jabuda pa trousers. Jabuda pa trousers. Vura Tora chicho machiro chinja nauta chatobuda kara. Chiro chanchiru chatobuda kara chapina bego. Right. Chapina bego. Tora ufu, wena ufu. Siapa msoro baba. Tora ufu, chiri mani. Dadu shingo bari njalo icho. Dadu shingo bari njako bego mama. Hazi chabuda pa trousers chatopinda mbego. Oko noroya. Ara mwana kutambo. Kurasa matako. Bega mtambo. Bisa hembe zikusaidi uko hizo. Hai. Bali chako. Bata chini chako hizo. Bata zakasimba chile kutiza. Bata zakasimba ni mambo yasema vile. Bata wana bata sema nini chako.
Ona na size yake chichacho chinotokurira musoro wake. Tarisa mone zero rake racho zvake chakatoromba chinotokurira musoro wake. Tarisa vanhu vese tarisa vanhu. Uzatende uzambichana njau chitendereza musachiona. Sumudza mudenga. Sumudza mudenga. Udza vanhu taiona chiri changu chandakaromba ichi. Una chiri changu chandakaromba. Nochinonzi chichocho. Ndo fisi zacho sana icho. Ndo fisi musoro icho chivere icho chikwambo chiri pasi dende. Handi chiri pasi chidende chiri pamusoro icho chivere chiri pakati chikwambo. Ndo zvikwambo zvamubatira hove mumvura izvi. Chivere chinohwarisa vana pamharadzano vana vachirutsa. Chikwambo chokumovhiringiwa wesandisa zvanoita kuchishandisiwa. Chitora kadzi chiita gondo waturuka. Gondo waturuka muchaita undoroba vakadzi vanoenda kuchitora ropa uyu mwana uyu. Iwe dendero ndorakazara ropa remwana wake wakauraya. Amai ako vari kupiwa munhu uyu? Iwe amai ako vari kupiwe? Kupi? Kumba kupi? Bindura. Une phone number yawe? Une phone number dzawe ramai ako? Handinadzo. Vafonere izvozvo. Vafonere tu namai yake mwana. Fona izvozvo atare mwana wavo kuti chikwa changu chabatwa. Wane WhatsApp? Ndati phone. Dakana mwana wacho va video call kachero pavanenge asina mashiko anokona kuita. vana dika chibhanyana mafochu. Ona dika banyana mafochu. Mwana izonda akadzidza nomwana wangu asi mwana wangu irobe. Sidu uradu wako amanyene wale wale. You got a voicemail. Yakadzima. Yakadzima. What's WhatsApp man? Koyose kuti zvakaona pa. Vanoona vari kumapurasi. Nasa kamera. Kamera. Mufano wakaoma iwe. Kuromba gona rikuru kukunda rangu so. Mubegi umo mune gondwa nototerera kutema yadodera unze kutema. Mubegi umo mune gondwa nototerera kutema yadodera unze kutema. Mubegi umo mune gondwa nototerera unze kutema.
Reka kulira. Reka kulira. Wakaweka. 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 Reka hapa asumunu huyu store awazosarenda zvanzi mwana anonzi Stole auya kuzosarenda kuramba uroyi hwake pashure pekunge aona kuti uroyi hwakashata. vamwe makatasa pasi store dati uitire pamusoroyi akuchidawo ndiye ndimpe. Vamwe makatsikitsira so nezvenyu muri kuzvida muri kusarenda. Saka iwo Stole iti pamusoroyi vanhu wechinhu changu ndinandikaromba chandichachida kana pane mumwe ari kuchidawo ndiyani ndimupe. Taura vanhu Tsvaga tona kuchida. Pamusoroyi vabereki. ndichakaura mwana wangu akuchidawo ndiani aureva mwana. Chinhu chakauraya mwana wangu chari kuchidawo ndiani? Anouraya wakewo. Aurayiwo wake. Kwasha. ipatate guru iwe. Ipatate guru. Ndiro chidi. Ipatate guru wali na tate guru pedzana naye papo. Ipatate guru. Mwanani. Sai. Seguro. Nyaya kuma membere pete. Robert. Seguro. Nyaya yenda ngai. Tinotenda. Magumo andika muzukuru. Tinotenda. Saka naune zvaukwanisa kutaurawo nemuzukuru wako marombero ake akaita nekusandaura zvinhu zvake tokupa mukana. Tautongonzwa kwaari sekutaura kwamaita kuti nyaya yapera. Iye anotiwo chii nekuti ndiye akauya ega nemabhega ake, ndiye ataura ega mafambiro akaita. Iye ndiye angatotaura ega kuti paasvika apa akuda kuti tichifamba sei. Stone. Mina stop yake vai. Pasa mpumo. Mpumo rubani mpumo. Mpumo shiri. Kana nao ndio kiasi. Ora. Wataka ndo nyama sasa. Aiwa kwenda seguru. Na nakapata nyampumo kusalo wene vitu. Go tetekere. Go tetekere. Iwi. Naimi. Apa kuchoka dzina stove ya risi. Hanzi pari kubuda zita apa Lia. Pari unanzi Lia era. Wacho waboni. Wabva kupi? Apa pakotama stove yake ndikona pakuria panimba stove ya viaria. Hanzi ndikuona pauri kufamba apa pane rimwe zita kuti Francis ndiani? Stove very orifa stove yake. Zvakanaka. Uya apa hanzi ko anonzi Ozias ndiani? Okay, mira yapo. Gara yapo. Garai apo zikura makatsamira jiraura. Ukoona ngani yanda. Uri kuona here nhau yevana ava uya mudare Ipaka rangwa chisoni. inosiririsa nhau yevana ava. Apa ngani andopindira pakani. Nhau iyi yangopindirawo pakati pedare remukomana anonzi Vengayo. Muntu kutumiwa na nyabezo ipita kakumbe mangwara kutengo muntu kupitiratu. Hanzi munhu kutumwa nen'anga kuti enda musango unondichererawo mushonga obva aenda musango munhu obva waenderatu makore arega kudzoka kusvika nanhasi munoti kudini apa? Kacha timboima. Saka hanzi regai timbomira takadaro Stove yetu maliza ngani padesha. timbotanga tapedza nhau yemukomana anonzi Stole Vengayo. Mama fara. Manzwa here vazukuru? Shiri ika mururu mufuna kushoka mangwana ndikachoka ndifuna kushoka mangwana. Shiri batidza moto takabva panapa toda kupisa mushonga. Ndizareva nkani ndiye ndafaka mangwara nkani ine pamwe ndingapita na matenga na ubwerera. Ndinozotaura nezvenhau iyi kana ndapedza kumbopisa mushonga mudare mangu ndinochawo vazukuru pavo ndingatanga kuitaura sati ndapisa mushonga aka ndingazoteterekawo nesango sezvingaita vanhu. Aranga lapita na matenga kuendera. Nekuti vamwe vakaenda nemasango kuendera ati kusvika nazvino havasuzika kuti vari kupi. Mambo fara. Manzwa shoko here? Sabwino. Ona ukudedera chi? Ona iwe uri kudedera chii chauri kudedera kuti vabvunayo zvito? Ona kunyara. Daira tiende. Ona kunyara.
Daira tiende. Ona, palibe numboka. Tebula kutsira. Ona kunyara. Ona kunyara. Kada kutsina palibe numba. Daira tiende. Kachinde palibe kachinde. Kachinde. Bwana mako. Kachinde. Wanafuse. Tamanga. Babatizo. Tupenda manya kanjiboka mosi basi fiti ndapata chintu. Kachinde bwera. Vanpewa manoti sekulu. Ona kunyara. Daira tiende. Una kunyara. Chenda ndokoni. Uko ifana tashu. Munaona leo zikuru za tunaita isisu anatashu. Isisu anatashu. Tinyada na kupata fiti. Chinoita kudada katibata waroya abaswa vana wadiko waroya. Chofamo. Manzo leo zikuru. Pana mundu asingashi. Pane munhu asikatye. Arikunza. Aya ndurafuta apate mtima wake mvoza wakuita. Munhu asingatye kungobatawo munhu akabata chigoma chake ngobata pachifuva Manje one. asingatye kana aripo 1 ngawe 1. Ubate huyu ubate pachifuva pake. Uyai kamngobata pachifuva pake asingatye. Bakuita sema ana. Ana yake ndese. Garabasi. Chigarabasi wa. Uya kunyepa mwangawe ubate patao. Mumwe ndawe yotona. Naye wazukuru uko kuna mumwe anawe zobata hana apupula. Ndakamira pano ngachi. Ayi mawandisi. Mawandisa. Manya wewe mkwasha. Bata hapa. Unaweza kuita moyo wake. Bata kule kuna hana kwa. Nenda kutiga. Endeleke zikamba. Muona gani? Maona nyaya hiyo wazukuru. Ana kufika mananga so. Ana yake kurova zvakanyanya muzukuru uyu. Timbe penda kumenya matako. Ikumenya matako bomu. Hanzi kaya kumashure kwake kutotuwo kuti tuku. Akaromba ida parinyana pachiunzi wadza pekukwesha mwana musoro wa. Hey, iwe. Nganga afu anakupasa mshonga ndikuata pano. Iwe ng'anga yekudhavha ikakupa chinhu ichi kuida pano. Ndikufuna pano. Ng'anga yekudhavha ikakurombesa chinhu ichi kuida pano. Wamufana? Wanzwerewe. Ndiri kutoida pano ng'anga yekudhavha ikarega kuenda toitevendera kudhavha. Tola ichihembe chako kuputira chinhu chako. Tola chihembe chokuputira chinhu chako. Tiri kuda kuti mwana wako waikadya ng'anga yetidzosere mwana yetu kumuda. Chinoita kaisingaiti kusunga. Tola kuisana kusunga sasa. Aiwa Isana oku. Sunga go. Saka wewe pata kuti enda kumbe kwenyu kuramba kwaita tuzoe chinhu chako chinumbegu. Ayo mbeta muti enda kumbe kwenyu achiramba chinda chinhu chibvisiro chiruma ichiziva. Iwe saka chinhu chako tuzoe chinumbegu. Aisiwa ana yangu iruone tata sabeki. Taurisa, what did he? Ndaizisiwa nekuti ana yangu inini yairowa ndikatarisa beki. Ukata bega na kairo. Vengai. Wasunungurwa. Arabashi. Ndoko naona makamera akashoka. Sekurushi. Vakomana vekuchoto. Enda ine mwana ku drum ko mono pisa. Enda kutakura matumuka ofisi. Sekurumbare.
endai nemakamera achimuvheneka kudhiramu kuti chake chinopiswa uku. Mira seguro para Supira mato spokano. Supira mato. Supira mato. Kan Takura nhumbu dzako nadzo kuseri kushetu unozunza ugara nese kuri yambo zunza uroiva kana kwanenda ngambogara kuchengeta aro yauzeto uroiwe awo nkani awafuna ibude tsoka tena kwenda mbire wabira mugomo wabudewera amo mwana ayo kwenda mbire menya ine kupata ntchito kwanga ndasiyana nangu anyabezi wani. Munaona vazukuru mashandiro angu andinoita ndi akasiyana nedzimwe ng'anga dzinenge anatsika tanda. Uya bwana na pashiti yake ine mwanange chiro namupita pashiti yake.
uyu auya nebhegi rake nezvikwambo zvake pambondionawo here ndichienda pariri bhegi rake muzukuru revanika rifurutani yakwamuri kuita apa nezimdzasheka abvisa zvikwambo zvake wega akatitaridza wega akataura wega mabasa ake kuti zvainoshanda ibvi anhume ndezvidapa mwana akati izvi ndo zvakauraya mwana wangu izvi hama kana pane mumwe arikuda kuurayawo mwana wake oyi maramba mega apa tafuna kureva ngane naFrancisco saka iko zvino takuda kutaura nyaya yaana Francis avo rakarapa ndo vana vakagara apa imwe imi vana imi tofeya ine ndikazvitafeya kuti Crescent mufunga chani ndakataura pamberi penyu zita rekuti Crazy munofunga kuti kudii ndiani chitofeya anchitira chani anoita basa rei ramunozikanwa nari munaro achiita munharaunda maanogara anorapa chani anorapa chii anongoti anoita zvekutsvaga mishonga achiita zvekurapa kozvine apa yangana chitofeya kifoze chitafeya onde namatengo chitaone virewa rako ko iko zvino zvichitarirai mone akatuma Ozias naLove More kuti endai munotsvaga mushonga musango ko ndo zvinoitwa nemunhu anorapa here kuti anotuma vanhu bva vanyangarisa nesango bva vatatarika zvachose hazvisiri apa pana chakachida ari patani pana makore mangasi apa chitarirai mone kubva musi wa 29 Mei kusvika nhasi pane mwedzi mingani unova h8 sava rikuponda vantu saka pa 8 months dzese idzi vanhu vari kupi vakaenda kunochera mushonga here musango chabwino apa ngane yani ndifuna kuti tidivhidhere pasi peyo tese tiyangane zvekushongana kuponi mama chivesi kumbwere vanhu saka nhau iripo vazukuru ndeyekuti ndinoda kuti imimi neni tibatsirane pamagirazi yangu kutarisa kuti Love More ari papi Ozias ari papi saka nekudaro ndinokudai mangwana kuseni kuti mupinde mudaro ndokugadzirayo girazi mupinde pagirazi mufufudze kutsvaga kuti Love More ari papi Ozias ari papi tikayangana mvute ari tikuramuka tese maporerera akafika kamutenga takacherechedza nekuona paari angadai ari mupenyu angadai ari mushakabvu takapaona tese imimi neni tiri kusimuka pano kuenda panzvimbo tichanga taona pagirazi tonoita kuti hama dzedu tidziwane padziri mamba fara mazvo here shoko rangu mangwana kuseni musati madya ndoda kuti mupinde mumatare mamba fara manzwa shoko rangu ramukandipita naitate guru mati ava vavo vakatumiwa kunochera mushonga kuenda kuenderatu 6 months achiri kuchera mushonga havana kusanduka kuita miti padaoma paruchera kavari kuchera vapakaoma watumwa mugomo ibolwai zvakaoma aiwaiwa 6 months kunochera mushonga kuenderatu vanorewa wako ini muchatekodeko unoda kutaura varume kureva nepasipo
Zvakanaka wazukuru wangu. Ime matelevisori Tamara. Mkoma Robert nemi mkoma Senator tapedza ne